Hayi. Saka tinoda apa munhu ano hamusumukenyu asi pamunotanga kutaura pamutanga kuchisuma munotudzawo zita renyu motanga kutaura nyaya yenyu saka munogona kutanga yenyu yasikara kuti kwa Isaac Paradzai Zvinhu wacho ari muinaye pa kumburire ndouyu sungwa ndouyu komplete ndo Isaac Paradzai taura yenyu ini nyaya yangu ndeye bhuku riri kunzi togara yezvinhu riri kunzi togara yezvinhu ehe uyo anodzani Stanley Shandi taura yenyu ehe saka yandikutaura ndekuti bhuku iri ibhuku raifanira kuva riri bhuku rava mukundu vantu Isaac vanoitwa Paradzai saka Paradzai mukundu saka nokuda kwokuti ivo sekuru vakazoshaya tingati ivo vasati vashaya vanhu vekwaivo vatanga kugarapo nekuda kwemombe dzakawanda vaive nemombe dzakawanda was rich vane mombe dzakawanda saka vakanetsana zvikuru navachena pane vanhu vaenda zvinomhangarira kuti tiri kudyisirwa munda nemombe dzekwamuku tiri kudyisirwa mombe ndobva vazotsaurwa kubva mubhuku rekwamushauro vakanopuwa nzvimbo yavo vari vega kunonzi kubhuku kwacho kwakunzi kwatogara izvi saka vagara for several years then ava nekuda pakazotanga zvemiganotanga kugara anonzi mukundu chiiwe anonzi vamukundu ana first name Paradzai ndo first name Paradzai zvinorova mukundu yange yangoyenhinginiki nemunikname saka vagara for several years ipapo vari vega nai saka pakazouya nyaya yekuganhurwa kwekuiswa kwemakandiwo then pane supervisor aivewo kwazhanda anonzi Clement pavaibva pane road inobva kwarubwe iya ichidai yopinda nemazhande yozodai ziputa nekumharapo saka ndopavakaidentify kuti wo there's munhu akangogara ari ega tadii takumbirawo pekugara saka ndobva vazouya nana mhuri yavo ndobva vakumbira kuna sekuru ndobva vakumbira pekugara zvakangonakanaka saka vakumbira pekugara pana sekuru ivo sekuru vanonzi vakamboti kukakavara vamukundu vakati akwete but mudzimai wavo vakazoti kwete tingarambere takagara tese ngova acceptai vauye vazotizogara tese right vagara kuda kufa kwazoita vana mukundu kufa kwazoita vana baba nana mbuya kwese avakaasuma kuti ndo vatochi vatoengi varedzi venzvimbo iyoyo saka isusu argument yedu yokuti ko imunozoti mavaredzi venzvimbo imakakumbira in the first place vakakumbira pekugara saka kana munhu uchikumbira pekugara kuno munhu already that person wauri kukumbira has authority over that piece of land kana iri nzvimbo ane kaauthority karimo saka kana wamukumbira haukamu kuti unozoti ndini ndaamukuru iwawe uchikumbira kuno munhu zvafanana nezviya zvekuti zvengano dziya dzaitwa navakuru vedu kuti nzou akakumbira tsuro kuti shamwari kwanaya ndipo ndoda kuisa musoro chete apuwa rume yekuisa musoro akazoti buritsa tsuro yakwakumuti tachka panze kuti ngaachinaiwa nemvura but iye muridzi wenhiki aripo kudare kwamambo unoya nyaya chaidzo nyaya mataura nyaya yenyu muri kuti makakumbira pekupfudzira mombe mukapiwa kuti mupfudzire ndozvakaitwa sekuru venyu aikona pekupfudzira pokutogara pekugara toti musha mamaigara muine pekupfudzira mombe dzenyu unonzi musha chinhu chamuri kutaura muchizoti bhuku manje village ibasa ramambo ndiye anoona kuti nzvimbo yangu iyo haina ari kuona saka ndoisa sabhuku saka pakati penyu muri tu pana akaiswapo namambo here sasabhuku hapana saka hapana kanyaya mawainai kuno kudai vabereki nyaya yenyu kana muchida usabhuku unoya mokumbira kuna mambo kuti mambo takawanda so hatisi kuwana rubatsiro so tine nzvimbo yedu tiri kunetsekana kuwana sevhisi kuna sabhuku haripo mokumbira kuna mambo wokutenderai but munofara kudzokera futi back kuna sabhuku mushaurwa murudzire nzvimbo iyoyo muri kupanzvisa rima mushaurwa
Havana bhuku ava vese vari bhuku ritogara risabhuku ndiani tipe mapepa letter of appointment wakapoinwa naminister napepsec kuti uri sabhuku ipapa hangu ndingataura ndichiti tatiburitsa tsamba inoratidza kuti mambo vakakuita sabhuku unoziva here zvinoreva mutemo tsamba miratimbokutaurira basa rasabhuku uri sabhuku zvikupa mutemo here unotambira handitambira saka uri sabhuku chii sabhuku chii chati baba ndivakanga vari sabhuku vachitambira here aiwa vanga vasingatambiri ndo nyaya dzacho dzatasambona chimira unzozi kunoku ndokune vanhu vakuru kunoku saka kuna sabhuku editing sabhuku ndi Oma akasiwa nababa vakanga vari alright order tinotaura through the chair kuno kana wada kutaura kana ukanzwa kuda kutaura makagara uko vari kuteerera hamutenderwi kupa contribution vateereri hamutenderwi kupa contribution zvakuzvimbira unongozvimbirwa inazvo zvakufadza chingofara uinazvo ikoko handiti toda kuti ava vanhu vapinda mudare vakwanise kuve nemukana wavo handiti pakati penyu mese tiri kushaya munhu anonzi sabhuku inzwai basa rasabhuku panapa iwe wati uri sabhuku kaiva aiwa hakuna bhuku shamari. It shall be the duty of a village head to assist the chief and headmen in the performance of their duties and to carry out all lawful reasonable orders of the chief or headman. Urunzisa saka ugoni kuzviti uri sabhuku zvisingazikanwa. Mambo wanga uchivaziva here kana matotanga kusangana nhasi matanga kusangana nhasi ka saka uri sabhuku wani uri sabhuku wani bosi wenyu kwamunoripota zvinhu zvikwatogara ndekupi isusu kwatinoripota isusu tinowanzira kuna headman vamabhungwanhira vatsodzi vachatindo ndokwa tiri pasi pavo imbomira mbara uri kuona ava vari papa vanonzi headman vachatindo vanaye here simbi yari kuona irupenya tisiri kuziva saka hakuna headman unoripota kumunhu akafanana newe you have got 10 years of wrong experience. Saka idzo ndo dzatiri kuti kubva nhasi zvichienda mberi handiti hamutenderwi nemutemo kuita basa rasabhuku. Kana vanhu ivavo vasina sabhuku vanouya kuna mambo wavo kana kuenda kuna vamushauri. Mese muri tu hamusi chii masabhuku. Kana muchida usabhuku hamuuyi kuzomangarira usabhuku musina munotanga mahuwana mozoumangara. Ndikui pamusoro vedare kanzi bhuku rekwatogara handiti raifanira kunzi mukundu nekuti mukundu ndiye atanga kugara pakutuwa nzvimbo ipi iyi ndizvo hapana ruda pakati penyu hapana kuda usabhuku yezvino toda kutaura nyaya yenzvimbo yamutaura kuti inofanira kunzi mukamhanye mbiri handiti nzvimbo yacho toda kutaura nyaya yenzvimbo yamugere handiti ka hatisataka kuti naona sabhuku apa wapanzwisa chande wapanzwa iwe kutaura kuti iwe yati nzvimbo iyi inofanira kunzi mukundu uyati nzvimbo iyi inofanira kunzi togara handiti saka ndo dambudziko rikori kuti nzvimbo yacho yochinzi yakagara mukundu nazhande mukundu unoda kunzi vazhande here iwe zhande unowanzi vamukundu here saka vaona tisina vavakuda usabhuku mbomira ikokoko mukavavhiringidzi vana vakanotadza kuwirirana. Mukundu anogara pamunda pake pamukundu nemunda wasekuru wake nezvana zvanasekuru madziteteguru ako zvese
iwe unogara pako ino hapana sabhuku bezi pakati penyama. But ini argument yangu yanga iri yekuti now that avo vanasekuru nekuda kwemombe dzavo dzakawanda ndobva vakapuwa kuti vagare, saka iye zvino havazotambira kuti vagare navo futi pamwe chete. Anonge arifanira kunge ari mukuru ndiani? Hapana mukuru, mwe nemwe ari pake. Imimi kana muchida kuita mukuru munoaplya kuna chief kuti ndoda kuita sabhuku mukundu, therefore moita mapepa enyu ese modhindirwa oenda kunosvika asvika tazokupai adzoka maamukuru kuna Zhande. Kana Zhandewo akakudhangirai anenge ari mukuru kwamuri. Zvino muri mavillagers mwe nemwe ane muda wake mukuru nemombe zhinji. Uyo ari pake ukazogara uri mombe zhinji kunoku azukuru wako ane mombe zhinji. Isusu totoda toti kana mukakumbira bhuku racho inyowani handiti uyai mukumbire izimanyowani tikuudzei zvazviri handiti hamuugoni kuendesana mudare mese musiri masabhuku. Pane anotambira mari yedu yegavhumendi irapa, saka hapana sabhuku pakati penyu. Ndiwo ansi musina kubhadhara mari yedare kuchinzi masabhuku tobhadhara. Inini zvatinoti tine village yakatogara iriko, ndine fotokopi rira 1967 iri ratakanda tikanofotokopisa kubhora tinotora munhukiri rimo 5 saka iri nderei takaenda kubhoera kwadha ndobva tanosvika tikati tikuda kutsvagawo kuti tizive kuti bhuku rakatogara ririmo here mumafaira nemamwe mavillages ese. Ndobva vatitsvagira tsamba iyoyo ndobva tapiwa zvanzi ndeizvi nyatsoverenga iti sibedza mumadzikoma atadza kuuyawo ari kumataundi, saka takabva tanzi ndeizvi masiri emadzikoma ako nzvimbo yekuti togara iriko. Hello, nzvimbo yekuti togara iriko asi haisati yafambirwa. Ifambirei kana muri vatogara kwete vashandi. Baba sekuru taurei pamusoro changamiro ini hangu ndine uchapupu mangoti ndine uchapupu ukuru wakakura wokuti chokwadi Zhande akawana mukunda agere munzvimbo iyoyo. Ini kuberekwa kwangu kwese ndichifudza mombe ndaitofudzira pamukundu. Ava vasipa vanga vasipa. Takazoona nokuti takazoona kwakuma 1967 vamazhande vamo vakuuya kuzogara nahamukundu tiri next door nana mukundu. Saka ndozvandonyanya kuziva kuti aiwa ava vakatowana mukunda arimo akagara panzvimbo ipapo. Wanga iri mombe dzakawandisa akashaya kukufudhira mombe ndobva apuwa nzvimbo iyoyo. zvamurikutaura hatisi kuzviramba, asi isusu tiringotaura chinhu 1. I think zvamugara henyu kutaura chinhu 1 chakangofanana. Hatisi kuramba zvamurikutaura, asi isi kuti izvozvi nzvimbo yetogara haina sabhuku, ndizvo here? Haina. Sasa zvinoita kuti kana isina sabhuku hapana mumwe ane simba rakakura kudarika remumwe. Tese takangofanana nokuti hapana sabhuku. Saka isusu tiri kuti kana muchida kuita usabhuku uyai mutizivise kuti muda kuita usabhuku. Kana muchida maybe togona kukubatsirai kuti kuita usabhuku unoitwa sei, tinogona kukubatsirai, tokunyorerai pasi kuti muite musabhuku mimi sevillage yenyu since iri nyowani munoita sei, tokubatsirai. Izvozvo hapana sabhuku. Taura yenyu muri kuti inini kuziva kwangu ndonzi pasi pano taurisai. inini ndinokumbira kutaura ndandeti ndikumbira kutaura ndakamirira bhuku rekwatogara
bhuku rekwatogara ndoriziva zvakanyanya. Bhuku iri rakatanga kupinda panzvimbo paive namukundo zvechokwadi, asi 1957 Togara anga arimo muina mukundu. Ndimukundu. Togara akangoenda nebhuku rake achibva kwanga abva uko akauya akagara pachati pachiduku. Apa pana chiduku apa ndo paazokwanisa kuwana nzvimbo nekuda kwasupervisor vanga achitaura vakatanga kuionera pajeri angapo. Yabva pajeri angapo ndobva varambira nyaya dzemakundu. Ndobva vazoti toda kuya paapa, ndobva vaiswa apa nasupervisor. Vaiswa apa nasupervisor vanga vaina sabhuku wavo, ibhuku ritori registered. Sabhuku wavo vanga vainayo akafa muhondo anonzi Philip Watambwa. Philip Watambwa afa muhondo haana kuyesura. Tichibva muhondo umu vana Jeffrey Zhande vakazopinda apa. Uyu nekuda kwokuti Philip Zhande anga asina kuyesura, havana kukwanisa kuti vapinde apa kunotambira kana kuti vaite chimwe chinhu, nekuti mwana wa Philip Zhande haana kukwanisa kuyesura baba vake. Ndo pakamirira nyaya. Nazvino hapana pakaindika. Mukundu akangogashira, akangopindwa neava vakavagashira varimo vakagara vese. Mukundu anga achifanira kukomplena bhuku anofanira kuva mushauri. Ndinotenderana nemashoko amamushauri. Mukundu anga ari pamushauri. Saka mushaurwa naTogara nasupervisor ivavo naDA vakatenderana kuti ava vanhu vagara mukuwirirana kubva 57 kusvika pari nhasi. Ndopata kuzoniona mukundu akunyuka. Uyu mwana muduku, mwana wane zuro. Togara akapuwa namushauri. Mukundu angapuwa nani? Mukundu anga ariwo kwamushauri. Apuwa nzvimbo kuti agare ari ega. Angapuwa nani? Anga ari munzvimbo kwamushauri. Anga ari munzvimbo kwamushauri. Right, kuikata short zvanzi naMambo. Zhande haana kugadzirisa zvinhu zvake kusvika pazvinofanira kusvika. Saka zvokureva kuti kwaZhande hakuna sabhuku. Ndobva zvanzi Mukundu kana uchida sabhuku unouya kuno wokireta bhuku nyowani rinotaura zita rakwe iwewe kana kuti zita rana sekuru wako. Woisa zvinodikwa ndonga ndo zvatopedza dare zvakaipa. Asi zita rinofanira kubuda rinoshanda rinozikanwa ndiTogara. Ndonobuda kwaZhande. Hamutongeri dare tisu. Zita rinonzi Togara riripo sekuburitswa kwazvakaitwa nasupervisor rakapegisa minda iyi. Asi kune chinhu chinonzi index number chete. Muri kunzwisa? Ndeyebhuku iroro. Handiti? Chinhu chinonzi sabhuku munhu agadzwa napermanent secretary in the Ministry of Local Government akapuwa inonzi village appointment letter. Inonzi the minister has appointed you, handiti ponyorwa zita rake. Uchazotedzera mutemo sezvinorehwa naMambo naHeadman mberi kwako, handiti wekuchengetedza tsika nemagariro evashona that particular area, handiti. Saka zvekuti mabhuku kare kese ako akanga ariko asi asina kurejistwa. Saka kana risina kurejistwa rangofanana nebhuku renzara. Saka Togara harina kumborejistwa ba. Registration yakaitwa 2001. Handiti. Saka isiri kuti vanhu vekwaTogara vacho kana muine nzeve dzekunzwa uyai mugadzirise bhuku rani. Asi kana Mukundu akauya achida hake kugadzirisa bhuku pasina Togara tomupa, nekuti basa redu kakupa munhu sabhuku. Munotaura. Ndandichida kuti now that nenyaya iyoyo tati inyaya yekupesana ikoko kuti dzimwe nguva otherwise ini ndaiti chazoita kuti tizoyeko ndechekuti dzimwe nguva ndaiti kandaona zvinhu zvaitika waikwanisa kuti saizvino ndakagadzikwa panobuda pagedhe pangu kwakuigadzika munhu. Imi muchiti vanhu vakadaro vanenge vasiri masabhuku, simba rokutora munhu achigadzika vanenge vachiwana kupi zvinofamba sei. Iye zvino iyeyu uyu akatora futi munhu kwakumupa kuextenda
nzvimbo panobuda pagedhi pamwe nyaya idzodzo dzinozoitwa sei because ndaisa kutonzi ndikakomplaina totonzi tokudzinga mubhuku mangu saka izvozvo toita uyu haana bvume kudaro kuti azisabhuku tichataura munhu wese arichi achinzwa haana mvumo yokudaro nokuti pamutemo wemuzimbabwe haazikanwe pamutemo sabhuku anosarudzwa nemhuri asarudzwa nemhuri isusu toisa ruvaro rwedu zvoita kugavhmendi zvabva kuhurumende ndopatozoziva kuti uyu ndisabhuku zvaizvozvi uyu haazi sabhuku saka haana simba rekudaro akangodaro itori mhosva yamunotoya nayo kuno kudaro moti pane munhu ari kudai totoziva kuti isusu toitonga sei nyaya yacho saka isu hatiri kutaura izvozvo zvati kuti imimi kana muchida bhuku renyu uyai tikubatsirei iye zvaari kutaura zvokuti vana baba vake vakadai vakatonga vakaita sei ngaauye tomubatsira futi oitawo bhuku rake nokuti iye zvokunzi akagara aine bhuku ravo ranga ainaro kare vasati vabatana nemi saka iro anogona kungorifambira voita bhuku ravo imimi muri kuti ndimi varidzi vedzvimbo ndimakatanga kugara ipapo moita futi bhuku renyu zvinogona kungoita asi izvozvi pamuri vaviri hapana sabhuku totenda mambo saka izvozvi ndinoda kubvunza kuti toqualify kuti munhu aqualify kuti azova nhingi zvofamba sei ine hangu kutaura kwangu kwandinako chikumbiro chekuti changa chikumbiro kuti mutinyorerawo pamutinyorerawo zvekutiwo matauro amaita hatimasvori asi tokumbirawo kuti mukatinyorerawo chitsambowo nechidhindo chenyu kuti pamwe togona kuzoda kuzoisa munyaya yedu mberi fambira bhuku yebhuku zvamunoita munouya motiona mationa susitesita kuzoona tsamba yemhuri yese nematiyo process yacho munongouya vanatu panapa vanouya kubatsirai saka ndifungoti pane zvinhu zvakawanda unotaura kuti chibaba taura henyu ati pane munhu akapuwa pagedhi pano munhu wacho nandini iyo zvino kuzvekutaurwa ndikuitaiko zvino akaisa waya yake muri wanze mangu pasina kana munhu anga aripo vana vangu vangu vari kubhuruwa handizivi pane hwingu pakadaro mune yamwe mhangara nyaya yenyu baba yakasiyana yaiminyaya mabatsirika kapa pane chimwe chatogona kuti ane zvacho ere panyaya iyi maita basa totenda toonana maita basa totenda Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora tete